Right, munese kandi ambassador munese ndi representative but capital kuzvama manje kandi representative ya Harare sandikuti nini ka mwedzi uno tenge tichitena 5 years 1 2 3 4 5 tokuti high five kwa munese mahararians vanenge vakaterera tokuti half brown half white yese sugar kamusiyano ripa kuva kwesoti nemiripiri but this is not tapira manake ndini wenyu DJ Mula the Ghetto ambassador nopa pachitungisa apo mese mura makaterera monzwa zvakanaka.